Fodya yamakatengesa iye nemasanfura amakatengesa zvakati kuti inobvisa pfuma ati zvavada pfuma yavo saka muti mari yacho muchiri nayo here tipate zvapfuma yavo mudare muno. Mukadzi unjani? Forget. Forget honde. Eh. Taura. Pamusoro. Eh, inini handina kutengesa fodya yekuti teno yaari kutaura murume yekuti tinobvisa pfuma. Nyaya yakaitika ndeyekuti isu takarima fodya 2 hectares and a half. Murume uya anodhiraivha akandisiya ndiri mumunda inini kubva pa 5 mari kusvika 17 lip ndichishanda nemukoma wake. Tawirirana kuti mukoma uyu ndichamupa 500 tapedza kukopa. Baba ava vachifamba nemota havana dhora ravaindipa vachitakura mabhero vachienda kuHarare. Hamuna dhora ramaindipa ndichitakura mabhero ndichienda kuHarare. Ndakasvika pakutengesa mascrap yari ndiyo yavari kunditi ndakaba fodya. Ndatengesa mascrap ndaibatsirikana pakutenga sauti ndichitenga sipo pamba kuti ndiwane kubatsirikana nevanhu vandaishanda navo fodya. Takaita tapedza pafodya ipapo takaita 30 bales 7 mabhero yakaenda unobhadhara chikwereti 23 mabhero ndakatenga rori ndini ndaiva pamba ndichishanda chakakwanisa kuita baba wa ndechekuuya kunodhinda mabhero chete vachienda nayo kuharare zvokusvika pakuti tatenga mota muna june Baba ava vakauya kumba vachishanda nemota kusvika muna August. Handina kunge ndapiwa dhora nababa ava kuti ndishandise pamba. Zvokusvika pakuti masunflower aya vari kunditi ndakaba. Ndakatengesa 8 masaga yekuti ndipfekedze vana vavo mushure mekunge vasina dhora ndichisiya amwe masunflower mumba. Pamasunflower ndikatengesa 100 dollars. Baba vakava kundihwisira mari iyoyo mushure mekunge vanga vane girlfriend ranga vainaro rava kuzikana nanhasi ndakuriziva ritori nenhumbu kumba izvezvi. Saka baba imhosva yavari kuda kundiparira chete vakasvika pakundidzinga pamba nenyaya ye100 dollars vakandirwisa vachindidhonzera pamba musi uyu tichiti hirosi yanga iri musi wemanda vakandirwisa uri musi wesande masafura ashuwa ndakatora ava vasipo vaenda kuharare vakabuda vasina kundioneka Zvekusvika pakuti vandirwisa vakasvika pakundidzipa vachipinda mumba vachinditi huya undipe mari yemasafura ndichidzoka kunze vachindidhonzera mumba zvekusvika pakunditi ndakabvisika hembe yanga ndakapfeka kumusoro baba vachisara vakaibata vachiikandoko vakamhanya vakamhanya kundondipfekedza hembe Ndakakuvara uroko chimwe ichizvo chakabhenda uroko hukamenyuka asi ndakaburitsa baba vandikavati handikusungisei ndichifungidza kuti murume wangu tichadzoreredzana zvichapera. Ndakasuduruka pamba mushure mekunge vandidzinga iri sande manheru ndakaenda nasisi wangu kumba ikoko sisi wangu aida kuedza kutigadzirisa baba vakati hapachisina nzvimbo yemunin'ina wenyu ngabve pano ndobva tadzokera nekuti nyaya yakaitwa kuma 9 dzekuseni vatadzokera kumba kwamama wangu vanogara kusisi wamama wangu tasvika kumba vatati tidzokere kuma 7 tadzokera kumba kwababa ndichisvika zvikataura nemukadzi wenyu baba vakati ndati hapachisina nzvimbo yake pano handigoni kugara nemukadzi uyu nokuda kwokuti amai vake vakandiudza kuti ndichaita tsaona saka tsaona ndakaiita saka baba ndagara kudaro mumba imomo sisi wangu akandimirira vakandichasiya mukadzi wako pano handina kwandiri kuenda naye akaenda unorara murume uyo akasvika pakunditi iwe ezvino zvitakuda inonorara ukaenda unorara kupi ini ndobva ndati ndiri kurara pano zvikanzi pana pana nzvimbo yako havasi kurarika ndakaita chikumbiro kwaari ndakati ndiri kukumbirawo ndichingorara hangu mudining nevana vangu hazvigone kuti ndibve pano kuti kunze kwasei shuwa ndakaenda unorara mudining sisi wangu achisunga ndichipinda mumba ndarara mudining kuseni baba vakamuka vaenda zvavo kumutauni kwangu vaenda ndasara ndakageza nevana ndakati rege ndimbosuduruka nemari yanga ndinayo iyo yanga ndatengesa ndimbotsvagira vana vangu hembe ndichizi baba vabva wasvika ndobva ndavati baba munashe ndakuenda vakandibvunza vakati mukuenda kupi ndakati ndiri kuenda unotengera vana hembe kuharare zvikanzi zvinhu zvenyu muri kuya unotora rini ndokubva ndati kana ndakuya ndinokuudzai asi inini ndandine tarisiro yekuti kuda ndakasuduruka nemari ndichitengera vana vangu zvimwe kuda murume achisara chidzokonoka pamwoyo pake Unogara kupi zvino? Ndiri kwababa wangu. Akamutera here? Haana. Iwe unomuda here? Ini Eh? ndinomuda. Une vana vakani? Ndine vana three. Gori yamakatungamitsira? Anayo kumba kwake. Unomakutinizira anodzvanya dzako dzese. Eh, murume wandikatengesa mascrap yaparipo. Ari Ari panze. Vaigara pasi. Uyu ndiani wako ari kukutanga? Uyu ndisahwira wangu. Mukadzi anopenga here? Apenga. Apenga. Gara pakati. Ari kutadza kugara nomumwe ndiani ako? Wava. Kana uri munhu anochokwadi. Hayi ndikuona kunge problem yacho inyetswa pasahwira wangu chaizvo. Kubvisa ndikuye pasahwira wangu. Nekuti amai ava hatauriri munhu, amai vangu vakanyara amai. Ukupa problem yani? Kusahwira wangu. Tezvara. Pfuma yako unowana vanganiwe? 3. 3. Ande judgment. Mombe 3 dzoumai nedanga nemasungiro nemasungidziso bva dzaita ngani? 5. Musambo wakapiwa here? 2000. Ndodzoka pauri mukadzi wako unomuda? Ndinomuda changamire. Ndotora mukadzi. Mukadzi ndakamuteera kaviri arikuramba. Teerera, teerera, teerera. Kugona kutaura zviri kuti tisingagoni. Enda nasahwira wako mumba kwati zvinotora mukadzi. Wazvinzwa here? Ndotora mukadzi. Auya andikwanisa enda naye mama. Akashata chienda wega wotora mukadzi. Ndakaenda kaviri. Ndati chienda wega wotora mukadzi uzodzoka mudare uchibudza kuti mukadzi aramba. Pamusoro imambo ndati mubvunzo zvandikutaura. Mukadzi uyu kona ndakaenda kaviri. Pepa tikambouya musi wa 14 akaramba ndakamuteera asi ndandateera. Nezuro futi ndakaenda. Andikunzwa ranzi mukadzi amene kwakutogara kwamadondo. Saka inini ndoteera nenzira ipi dati mundibatsirewo. Ndatara. Naona dzuka kwamadondo. Anonyepa baba. Anonyepa. Unogara Mkwasha wako akambosvika here pamba inotora mukadzi wake? Unomurambidza here mkwasha wako pamba? Indotora mukadzi. Taura ndori. Pamusoro changamire. Inini changamire ndoita basa rekutenga mascrap efodya yanenge yakatyoka tyoka yakanaka. Saka amai ava vakatumira nhume hanzvadzi yake kuti ndine mascrap ari kumba munokutenga uya munditengerewo. Ndokubva ndaenda kumba kweyo ndokuona kune hanzvadzi yake uyu ndokutenga mascrap aya anga ari kumunda ndikora chibage. Asi dharoini yese iri kunzi ndakatenga fodya yekuba nine bills. Ari kuturambira mukadzi nezita rangu kuti ndakatenga fodya yekuba kubva kuno mukadzi. Kwete mama, handina kutenga fodya yekuba. Asanyepere mukadzi zvisirizvo. Ngarambire mukadzi nyaya dzinooneka kwete yefodya mama. Mascrap aya ndakatopimiwa nehanzvadzi yake uyu. Masikati machena zuva rakacheka nyika mama. Saka inini ndikudzoka mudare ona saka vangu kuti kwakunisvibisire kuzita rake. Unekodzero. Tatenda mama. Takamirira iwe. Pfuma tatochaja kudhara takamirira kuti musi wa date musi wa 12 October tinoda kunzwa kuti waya kuzotorwa kana pasina tangira kubva baba wazvinzwa here? Endoga kana achida achauya. Iwe uri right unokodzera kuperera nokusvibiswa. Tatenda mama. Good. Next dismiss. Endonosaina.